ndakadza. Ndinofara. Chiuya utore zvinhu zvako zvandaireva zvika. Kuti takakutengera izvi idhishi rako izvi. Uyai medhi. Gogo uyai kudhishi rako. Zvino zvatosviba nogara mumota. Ndabva ndochindosvika ndogesera mwana wangu. Inongwa ndawebhira. Then cooking oil waichemera. Ndinyausatokanga muro kuti ya. Ndiona zvira zvikunwe. Chiza mukati mezvidhishi. Oi ini vaselini yemwana. Ameni. Masamba takazomasa tichama replace boss doma mwatakazoendesa uku. Saka izvi asizvo zvinhu zvenyu zvese. Ndini takangotenga mabasic yacho cooking oil nesugar. Asi zvimwe zviri kuuya. Zvakanaka. Chibatai vape mai vabate cooking oil namafuta awo. Timbohwa. Diani aronga wizi ni mwari wakanaka. Diani aronga kudai mwari wakanaka. Diani aronga izi ni mwari wakanaka. Diani aita izi mwari wakanaka. Diani aronga kudai mwari wakanaka. Diani atipa izi mwari wakanaka. Diani aita kudai mwari wakanaka. Kudai wakanaka ni mwari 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 wakanaka. So guys izvozvi samungoona kuti kuchinaya kuchasei saka ndosaka paipa tati tiri kumanyirana nenguva chaizvo mvura isati yadi motohwai kodi tombomira zhizhi guys amana tu mvura ndo tiri kutikanganisa tichona madhodha ikasanyanya kuwanza tipedze basa rino nekukasika kune avo vesa dot supporter keep supporting us edo kutendawo zvakare vanhu vari kutibatsira kuti mudhuri yedu inge ichiinda mberi pasina imi vari kutisapota hakunawo imba yana Muchaneta namai Muchaneta zvakare saka toda kuzvitenda tiri ipapo maisa bhuku handizo zvese ikoko maishikari toda kuzvitenda nekubatsira kwamuri kutiita kuti tinge tichasei tichishanda basa redu zvakanaka pano kunyanya makusei patambouya unfortunately atakwanisa kuita sei kuzotorawo mavhidhiyo vanhu vachisenga zvinhu nenhaya yekuti tichimanya-manya kuti tinobata makiu asi toda kutenda ngatimbotendai mai Muchaneta timboona muchitenda tozvitenda community yasenga zvitina zvizvamamshu zvamaona kuseri ukoko nezvaita kuti mudhuri ungochimira nhasi zvoita kuti basa redu rireruke nejecha rasengwa necommunity uyezve nepitisendi dzacho dzose tozvitenda tichitendawo vana madha ava vabva kure zvakare vabva kure kuti vange vachibatsira kuchera makomba vachibatsira nana mbuya chikari zvakare tozvitenda izvozvo vanenge vakamirira AFM Church tinoda kuzvitenda totenda ndakuziva imi mumwe musati mandiudza umonzi mayani Indozi Maichauke Maichauke and next door ya Mai Mucha saka toda kutendai nagogo tokutendai zvakare nekutibatsiridza zvakare pano nevabikawo zvakare tozvitenda tichitenda vari kumiramira kuti vange vachivaka nekutawo madhakaboy toda kutenda zvakare asi tichiri ipapo tobva imwe semende yawedzerwa sezvo pepa yatakataura kuti isusu tine tapuhwa 5 mambowa ngobata chete woda kuifundisa hauzi inodii inondidakadza vanhu inondidakadza ndinofara chiuya utore zvinhu zvako zvandaireva zvika kuti takakutengera izvi idhishi rako izvi uyai medhi
Gogo uyai kudhishira ka zvino zvatosvibana kugara mumoti. Ndava ndio chinotoka ndikesera mwana wangu. Inongwa ndo bila. Then cooking oil waichemera. Nyamsado kangamuro kuti ya. Ndiona zvira zvikunwe. Chinza mukati mechidishi. Oi ini kuti ifaseli yemwana. Ameni. Masamba takazomasa ndichamaripulesa because ndo mamwe atakazoendesa uku. Saka izvi asizvo zvinhu zvenyu zvese. Ndini takangotenga mabasic yacho cooking oil nesugar. Asi zvimwe zviri kuuya. Zvakanaka. Chibatai vape mai vabate cooking oil namafuta awo. Timbohwa. Diani aronga wizi ni mwari wakanaka. Diani aronga kudai mwari wakanaka. Diani aronga izi ni mwari wakanaka. Diani aita izi mwari wakanaka. Diani aronga kudai mwari wakanaka. Diani atipa izi mwari wakanaka. Diani aita kudai mwari wakanaka. Kudai wakanaka ni mwari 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 wakanaka chirake ndiye wadini woshu ndati izvi ndangati ndikutengawo ma11 nekuda kwepressure yangu amana. Ropa wakatarisa usipo iri apa anditi mucha Mwari wakwe nezvaitwa izvi endi zvinodakadza. Mwana here akuzopindawo mudhishi vedu we kupindawo mudhishi mwari wakanaka. Kugezerawo ropa mudhishi iri ropa dhishi rakwe mafuta okuzora kuvo wochitsvukirazve. Wotsvukira here ropa wotsvukira. Zvinotendwa izvi. Mafuta but netime yanguwo handisi kuzowana time dzokuti ndidaide ndingononga 1111 handiti. Zvinotendwa izvi. Handisiro kugosa zvavo rese. Izvi zvaitwa izvi. Zvaitwa naMwari izvi. Zvinotendwa zvikuru. Kusatenda uroishuwa. Masamba takazomashandisawo kutofana mariplace. Baita basa. Marangwanire nyasha. Marangwanire nyasha. Ndakarisafungira kuti muzukuru wangu ungawana chidhishe here kana kuti mafuta here. Ndanga ndisina tema ndazvokuti moti vangaviya ava ese kundazozwa pandakazoviya ndakada padoko ndakada kukudai ndiona padai waro pachairwa pa ndipangu papa ese ndakazoziva nomuheju ndokubva ndakatanga zvikuona apa kasinga apa ndakazosheuka ndodai zvipakati zvipajeka wani Mwari ndafafasa Chitagapori. mafuta ekuzura Ndazwa kufara ndaona mafuta okugezesa mwana. Ndazwa kufara. Mwanangu charika ubota. Usarya bota zve. Chakuigira dovi, chakuigira sipo. Ndikanga ndichingokwanisa kubalansa kunomira line dzingwa inhangu line yekwana iri jadzire chigwadza. Sare chomanyira none chini time. Ndakwanisa kuenda ikoko ndononga kusvika ndichingoya ndichingokupa nditi. Chava nemafuta chaya nedovi zvokuti mwana anga achidya zvakanaka nditi. Saka tozvenza. Saka I think guys chakubatai mangwana ndo video yedu yokupesera ino tichitenda zvakare tambotenda vari kutibatsira zvakare nemvura nezvakawanda nemabhaketi zvimwe zvinhu tisina asi toda kuzvitenda muchitiri Mwari ngavarambe vaine